Pita madziwa. Besa lektu likambati. Lektu likambati. Uyai pamapo mutasa tigadzirwe pane zviri kunetsa mumusha. Bueno. La primera vez me despedí de la mamita. Eso no es igual. Y después se ponemos. Y después se ponemos. Marar y matar. Assistimos a isso, aqui não é realista. Pamusoro imamo ndiri mukati memusha wekwamadziro mwana wekwamadziro ndakashaikirwa nemwana munajuu mwana mukomana wangu mwana weuna mwana akafa zvandisina kunzwisisa zvisina tsarukano muzwa kuti munhu adonha pakutarita mwana apasikwapa anga ari kubvesi mwana ndakasumuka pamba ndikaenda kunoona pazvaitikira ndiona mwana atofa chii chaitika mwana atumwa kuti anotakurwa huni dzamai dzambuya wake kati hazvina musvai basa repamusha zvikaitika basa rikafamba tikachengeta mwana remangwana mangwanani takasumuka tikati semazuva ese zvinoitika kuti tinoenda kuhamiro kunoona kuti kuhamiro kwakamira sei takatuma wakaenda wakafona wari kumakuwa ikoko baba taona kumakuwa hakuna kumira zvakanaka chii chaitika zvikanzi paguwa taona pakatsikwa netsoka yemunhu pamusoro pego guwa rakatsvairwa rikadirwa mvura kuratidza kuti paguwa panga papera asi wakaenda wakataona zvakadaro tikati zvakanaka ndazvinzwa chiisai munamato yenyu mubve ipapo wachibva waita saizvozvo wadzoka kumba takabvunzana namadzitete newaneng'ina wangu wese tokumana todini zvinhu zvaitika izvi ine nokukura kudaro ndii ndasara nemusha ndichitumwa newakuru vamadzisekuru endai munono kumarinda kwataigwa uyai kuhamiro munoona zvinhu tichidzoka tiri ikoko toti mafamba zvakanaka here tadzoka vana baba taona kuhamiro kwakanaka asi zvataurwa nhasi nezvataona izvo handisi kuzviziva handisi kuzvisisa wanatete tozviita sei zvirezvo wanati hameno ndimi baba ndikati aiwa ndazvinzwa zvino asi chinhu chiitiko chaitika mumusha muno ichi chinotondiremera kana kuti ndizive kuti chii chambokonzera kuti mumusha umu paguwa chaipo kumakuwa kumwe kwatsoka yemunhu iri pamusoro peguwa ndo zvainzi zvezvo timboitai tichimbopanhamo kupinda musango muchitsvaga kuti chii chaitika tikati wakomana ndo nyaya vanhu kumunen'ena wakomana ndo nyaya sei zvakanaka saka wanoenda gadzirai mwendi moziva motitaura kuti chii chataona ikoko omwana wangu munin'ina wangu asi pane wababa wemwana ashaikwa akangukoma zviri kundinesera ndisunge ndiende ikoko imimi baba mukagone kuenda here tikati hazvina mhosva ndakasumuka nawana wakwangu newaning'ina wangu tikaenda kwatakaenda tikabatwa ikoko zvikanzi musha menyu mune gona ririmo musha menyu mune mweya wechikwambo urimo tazvinzwa zvino mune tsvimbo yakaita mumusha menyu tazvinzwa toita sei nazvo zviro zvezvi zvinani zvikanzi zviri musha menyu nemutaura zvakanaka munokwanisa here kutibatsira kuti zvinhu izvi zvibude pachena musha wedu ugare zvakanaka ndokumba kuti vamwe munozonetsana kana kuti ndotya kuti munozotemana kana kuti ndikati madzimai isusu nemweya watiinawo hatina mweya wekunongedzana nemweya watakasiyiwa nababa wedu baba wedu ndibhishop asi hatina mweya iwoyo titone mweya wekutoti chechi iri pana pasimuke kuenda mberi hapana mweya wekufumurana kana kuti chii chakaitika toda kuti musha wedu umire zvakanaka ndataura tiri ipapo zvakanaka ndinoda mari kuti ndisvike mushando munoda mari kasi toda 400
Kati hazvina kunyanga tinokumana tienda seke takunotaura kumba kune vamwe vasara kumusha padare iri musha tikaunganidzana semusha musha wakagashira zvese vatara zvakanaka tazona mari tinotsvaga wakazokwanisa kuuya tawadaidza wauya mumusha tiripo tese semhuri wakati unganidzanai tikaunganidzana nevamwe wakanga wasipo nevamwe vasiri pano nhasi semusha iwo kungaungana taungana nawo musha tikati chiremba ngaauye akatibatsirawo kwakune musangano waida kuitwa kwahoni mushabana sekuru wangu raikizvanzi ndatimbomire musangano upera pamusangano ukapera tikazoita ukauya chiremba akauya itirati zvamauya zvakanaka taonana musha wangu chiremba ndo vanhu vese vari panavo ndo makatitiunganidza saka sekutaura kwamakatiitira izvizvo ndozvatada kuti muchititaurirewo pamusha wese nekubata zvamakataura mumusha wangu muchiitire pajekerere vanoti zvakanaka tazvino vakatanga kutaura sechiprofita chakatanga kubata kunesu takanga tiripo mapindiro akaita kwatiri kuti ataure nyaya dzake saka pane introduction nemasoko ese akataura tikati tazvino pane here chandawedzera wana madziva tikati aiwa hapana chandiri kunzwa chawedzerwa ko imi makomana pane chawedzerwa here zvikanzi hapana chawedzerwa zvandataura nezvamakataura muteutano zviri kuenderana tikati zvakanaka chasara ndechekuti muchitibatirewo pane tsvimbo yamataura kana kuti pane gonya ramataura kana kuti pane mweya wechikwambo uri mumusha muno motibatsirawo vanoti apo ndakuda kunetseka tikati pane nyaya yatataura yekuti pane munhu akatsika pagova mukati pakati penyu akatsika pagova pakati penyu pachena tiri kumba kwenyu nanhasi uno tabvunzazve wambomunini akabvunza kuti ko sei atsika pagova apa makati muchatitaurira ndiani zvikanzi nachiremba ndiwe iwe wakatsika pagova taura wangumunina inini here zvikanzi eyo pada kukakavadzana kusada kupindirana uyo achibva kuti pangaite gakawa zvikanzi handina tsamba yekuti ndinga ndinozobata zvimwe zvinhu zvandikagona kubata saka zvindisina tsamba ndinoti ndipango pandinobata ndo pandinogumira tikati aiwa handiti mauya takudaidzai kuti mutibatire basa renyu mukati memusha ndo musha wacho vanoti zvakanaka asi ndavai neumwe wangu ngaambopindawo pamberi nebasa achibva apindawo asumuka apfeka ane magemenzi ake apfekawo zvikanzionai chandiri kubata pakati penyu uyo ane denda remunhumbu uyo ane denda remeno zvakatsanangurika tikati aiwa zvamava kutaura zveurwere izvo handizvo zvataunganira mupi pano zvaparadzira vanhu kubva kuharare kuti muzotaura madenda ari mukati memunhu dai huri urwere hune munhu anozvirapisa ega isu tikuda chirimo musha munhu gona rataurwa iri nemweya wechikwambo kazi iye zvinezvi akataura kuti mweya wechikwambo iyo iyezvi kune mitumbu miviri ida kutopara murume nemukadzi vada kutopara izvozvo zvitori palisti zvakanaka tiri kuzvinzwa saka ndo zvatiri kutya kuti chinogona kudyiwa takatarisa iye zvitambocherera mwana uyu ndikudzai zvafamba sei saka aiwa ndagumira pano chiremba uya chipiri umwe wacho handiri umwe wacho aibati aenda gumira pano wana kure kwawakazoenda tikati zvakanaka zvimagumira ipapo tiri kutendai saka maakuenda basa rangu musha muno harina kupera izvo risina kupera basa riri panapa vakomana isu takati tichada kuti tinzwe mitumbu miviri mitatu pachiprofita kungave kun'anga kungave kwekwaprofita tonzwa n'anga mbiri nenhatu togashira zvese tochiona atitaura chokwadi nechisiri chokwadi uyo aramba akati chokupai mari yenyu yebhazi yekufamba kwamaita kubva uko kuti mushuya pano zvikanzi hazvii handina chandaita rati mari yebasa ramaita kodzi handina chandiri kuda ndaakwenda kati zvakanaka hatichakuperekedzeiwo vakomana toita sei tikati tsvimbo panhambwe vakomana chapera hapana mukadzokera kuharara hapana chinhu chinogadzirisika manzwa mamiriro akaita musha hazvina kutimirira zvakanaka tinokanutswa nekuti mumwe munhu adonha tinokanutswa kuti munhu aputsika muzoti mumaba makangu takazvinzwa asi hapana chatakagadzira saka tese motikari iripo icho ngatitsvage kuti pane anoziva kumwe tikata hamene ndi munombofamba maprofita akawanda ini ndoenda kuchechi uyo anoenda kuchechi uyo anoenda kuchechi tinonzwa na muchechi menyu mune maprofita zvakanaka toita sei
asi hatichateedzi maprofita atinosenza nawo mukati memasangano edu totsvagwa kune wamwe. Ana anoziva kuti panotari ii ndakangonzwawo kunyatsuri tikune mumwari akamboshandawo mabasa emumwe musha wandakanzwawo asi handipazivi kunokachi. Asi panoti tikafamba kudai munokuziva ibaba ndikati handikuzivi asi eri yandakanzwa ichitaurika nekuti mukasvika pakati mukabvunza eri yayo kuti pana anobatsira ari pano anogona kubatika. Ngatiendepo chokwadi takasumuka nemotokari ikazara rori tikaenda kunyazora. Tasvika kunyazora kuya takasvomubvunzawo sono tisingazivi kumba kwacho. Tabvunzwa panapa pana tinonzi vanobatsirawo area ine handiziona kugara kupi murume kana kuti mukadzi hatizvizivi. Asi vanobatsira varipo vanogara nasuko asi vanobatsirawo zvakadii zvanzi havanobatsira zvakanaka handiiko kana tadzirwa kuti ipapo tinosunga totoenda kure kana pamutoko tinoenda toda kuti mushaonaki vakatadzika nemotoko yatasvika kure. Hatina kuziva kuti munhu watiri kusangana naye ndiye sekunga tisingazivi atori nedare newamwe vanhu wanga ainawo. Tabvunzawo wanga ari kufamba naye tiribvunzawo vanobatsira kuno zvanzi enda inofamba ndo wandinawo asi tiri kudzoka zvinezvi tasvika patamisa paya pamotokari yedu tadzika tagara paya wakadzoka kuti vanhu vaya vauya panapa wainga wapinde mumba. Takapinda mumba tese mumba yake ichibva yazara takazoti right tiri kuda mauya ndini ndauya muri wani ndoitwawo madziwa kana ndaakwira ndoirapo dzaazvakanaka taurawo wakewo senemu yake zvatanzwa izvozvo tanzirai ndoda akamira sababa padare renyu ndini ndakamira sababa ndakapiwa femo tikafembesana raenda kupinda mumusha menyu baba. Zvandakupinda mumusha menyu chinhu chekutanga chandiri kuona ndechekuti icho mumusha menyu mune gona ririmo. Takatarisana newamwe gona ndorambota hongu handirambi takambozvina mune mweya wechikwambo uriita pamusoro hatirambi takambozvina mune tsvimbo mumusha menyu tikati zvakanaka takambozvina asi chikundiso yedu yekuti tisvike pakuwa kwedu pano izvi zvese tazvinzwa asi tinoda kufundisa kuti musha wedu umire zvakanaka. Kasi ndikuona muri kuchema tikati womuchikwadi tiri kuchema takarasamana manje sonda rapera takarasamana ndiri kuzviona. Chandiri kutaura ndechekuti iye zvinezvi musha menyu muda kukasa tikati zvakanaka kukasika saka tauya tiri kutokumbirawo kubatsirwa nekukasika kwacho. Kuti ndikubatsirei ndikuda mari inokwana kuita mombe 2 tikati zvakanaka apa mari yatakataunganidza yedare rekutanga riya ramai 400 yanga taura iri papo ndinayo muoko. Tikati wakomana nyaya yekutaurwa tiri kuinzwa tese mai vakuda vachi dare rekuda 600 saka zvataakuita zvino hatingaremedzwa nekuunganidza 400 zvitambomanidza 400 ngative tinotsvaga mari inoita kuti dare riri riite ripfuurire mberi. Zvakanaka tiri kubvumirana here wakomana vanhu tese tiri kubvumirana toita sei kandi tinotsvaga mari nowanikino wangu wese wari tabvumirana mari inotsvaga right. Mari yenyu munoida sei mombe dzenyu izvozvi munohadzida dzese here kamwe chete muchisvika mumusha vanoti kwete chandinoita ndichokuti kana ndauya mumusha menyu ndinoda kuteya. Kana ndateya mumusha menyu ndapedza kuteya ndozouya ndobata chinenge chateiwa right mundibhadhara right. Kana ndapedza kubata zvekumusha menyu zvachizvozvo ndozoda kuzochenura musha wenyu kuredza kuti musha wenyu siya wachena wanaka. Izvozvo excellent ndozvatiri kuchema nokuti kuchema ndiko takatarisira asi hatizi kutarisira kuchema ikoko. Watauri muri kutaura kuti pada kuchema saka mati izvo pada kuti pakasikirwa zvakanaka tazvino. Saka kana mati izvozvo zvakadaro zvinopirapirawo panguva yamunombouya muchipira tinenge tichitsvaga wari munhu ndichikwana zvamunokudaidza kwanisi zvakanaka.
tapedza kutaurirana saizvozvo takati oya rini tichasara ndichironga zuva rekuti ndinouya zvarini. Asi tiripa kuvatsanangura kuti mune mweya yevatoro, mune mweya wemutorwa, mune dare revatorwa remumushameni wauyi. Wauyi ndo wakadini zvikanzi warohwa mumushameni kana wauyi wakarohwa ndo dare ratiri kutakura zvakanaka. Takabva kufonerai siyai mafunhamba yenyu sokunga mataura angakareka tandazvizwa saka tinoda kuti niite short pamana kuti natsobatsiwana changamiri ndichipi chete pandakuda kubatsiwana changamiri ndipo ndiri kusvika ndopandiri kusvika pekuchitika wazouya kubata basa ravo wakabata izvo wakabata musha wakatizvo ndiri kuona dare rangu harina kuringana vatorwa hamunaba vatorwa ndo vasina kuringana nivo vana madziva takuonai vakapata asi momuno mundiani tikati baba wari kuti tikati baba hapachina wakaenda kazi komai tikati vana mai wakaenda tasara namai waiparwa kazi wari kupi tikati wari kuharara havasimunzwawo zvimaememiri yavo zvikanzi tinowana kuno ndiye munhu watiri kuda kuti amiririre watorwa mukati memusha muno nokuti munhu akasiyiwa nababa wenyu mumusha muno ndiye anoziva zvaitwa nababa, ndiye anoziva magariro anga akaita nababa. Saka tinomuda kuti auye kuno zvakanaka ndataura nemuna zviri kutaurwa mai vari kuno tikati munawada zvarini zvikanzi sondo rinoenda kuna kutowada kana mati wari kuya sondo rinoenda ndinowada zvikanzi ini ndakutaura tikati sondo rinouya semunhu asimunzwa zviri nani ati atiwanenge vari sei kondisheni kuti iye ari kuhararisa tiri kuno zvikanzi sondo rinoenda kuwada pano sondo rinoya riya chokwadi vanhu munini akauya namai tikaonana namai wedu zvakanaka tikataura kuna mai zvakanaka mai tasara mukati memuchabva musi yekutanga taona dare redu rekutanga riyai nokuti timiri yenyu yadzita zvakanaka mukaenda kuharare takazosara tikafamba tikaenda kwatakafamba tikatora ava chiremba vakazotibatsira mumusha muno vakabata zvavakabata mumusha muno asi vakati pane dare revatorwa risina kukwana asi ndoda mese muripo namai ndinenge ndichiwada kusvikira mai mauya muri pano ndiye vakatibatsira mumusha vakabata zvavakabata mumusha muno ava zvakanaka ini vachiremba ava ndivo mai vemumusha muno ava vakasiyiwa nababa vari mumusha muno taiwa ndinotenda saka imowana madziva chandiri kutaura ndechikuti pane zvese zvandakaita ndakakusanangurai ndikakusechai mese ndikaona zvandakaona ndikabata zvandakabata asi tsvimbo yangu iyi hamuna kubata zvakanaka patabatiswa tsvimbo batanyapa tapedza kubatiswa tsvimbo vangu munenyina anonditeedzera zvikanzi ndiri kuonawo neshungu iwe zvikanzi yeshungu chokwadi ndina alright zvisinei zveshungu dzako idzodzo vana mai pindai vana mai vati vapinda vati vabatiswa tsvimbo wese waroora wese iwe vangu mai vati vabatiswa tsvimbo chimbogara nyama pavagara pasi apa vati vapedzisa vanga vasara kubatiswa pazvanziraiti ndapedza nemawana mai saka mai ndakuti igara nyama nyaya iripo ndeyekuti chandiri kuona ndechekuti mai makatakudzwa izvo makatakudzwa imimi mai hakuzi mune kuda kwenyu kana mukanzi munongedzwa kana mukanzi manongedzwa kuti muri muroi mai hakuzi kuda kwenyu makawaremadzwa nawabereki wenyu ndikuda kuti pamuri kukonana after all these problems background anayo saka pamuri kukonana iyo ndepani patiri kukonana manje ndo pandiri kutaura pekuchiti izvozvo makaremedzwa nawabereki wenyu ndakudawo wabereki wenyu kuti wanga wari pano ndivarondedzere dare riri panapa mweya wechikwangu wamakapfekedzwa muri mukadzi wemunhu mukarodzwa muri mukadzi wemunhu saizvozvo saka iye nhasi ndikumbira wabereki wenyu kuva uri pano vana sekuru havana kuuya ndiri kuti akabarwa nemai zvomuta ndizvo here kuti akabarwa nemai kuti wane mweya wechikwangu saka mai muri kuti mimi kana chiri chikwambo ndichikumusha kwake kana ndichemusha mei chimwe ndechomusha wow saka imimi mutama nechikwambo chisiri chenyu hama zacho dzino ndo pakataura chirembazvo pandiri kuda kutaura
chiremba akati iye zvinezvi ndakuda kuti munge munodaidza vana sekuru wauye pano mai munozviziva zvatokutaura izvi zvikanzi ai inini ndakandoti baba munini ndiwo akaita kunyangadza maoko zvikanzi handisi kutaura baba munini mandikutaura baba wenyu wandikuona wakashayisha maoko saka ndati patata asikadii kuti mai wakabatwa mai kana abatwa the next thing chakudiwa chakuda kuti mai achenuke ndozvamuta ndizvozvo saka argument yenyu iri pekuti here hamusi kuwirirana namai kuti muchenuke kana kuti chii chiri kuitika namai tiri kuwirirana saka chikunetsa chinhu chaita mhando chiremba akatidaidzirai vana sekuru tichenure mai tobvisa mweya kuti papo uende kumusha kwavo saka vana sekuru wauya wakaramba kuuya musekuta kuwechipiri havana kutombouya kutoonana pano asi wauya gasiwa saka chigazidakaimanga makambowasuma here kuti yona sekuru kutotuma nhumwe kumusha kwana sekuru kuti vana sekuru tine dambudziko mumusha asi dambudziko irabata chii rabata mwana wenyu baba totite chiwanhu vamboisa izvo musamhanyi baba totite chiwanhu chiwanhu ndo zvazvinotaura kuti munomupomedzera wenyu kuti haasi mwana wenyu baba andi kumusha kwani kwake kana muine dambudziko naye munonosuma kumusha kwake ndo patakatumira vanhu vakaenda aiwa suma here kana kuti nesamu aikona samu makatuma ndakatotuma vanhu vairi vakatobva mumba zokutotuma nemari inde munotaura kuti naana sekuru kuti vana sekuru tiri kukumbirwa vanzi namadziwa ndiri kukumbira chekutanga nyaya yenyu payedu nana sekuru pamakambowadaidza uchibva kuharare mai muchinowapinza mumatare hama dzake makazitaura here kuti kupinza hama dzei hama yenyu mumatare handina kuvataura kuti daitogadzira zvemushando nemwana wewaridzi ndo saka tauya tichibatsirwa isu tikubatsirei bambo kuti pamuri kukanya makakanya opfuma dzakaita sei because mukamhanya wana sekuru anongomira kusaidi yozipedzai padambudziko harisirei handisi matauro emuti dambudziko harisirei mumusha menyu ende harisirei but my worry now dambudziko kana risirirei mumusha menyu sei riri kuya kunetsa mumusha menyu ndimai vakatorwa vari mumushando tinawo mai mumusha mai mukazvipira mai iyo vacho vanoita mutu mai atida mai anodambudzika muroorwa iro aiwa ndimai vabereka izvi akati mai wenyu imimi ndimai ini ndimai nini baba vangu vana vakadzipa baba angaini wakadzipai handisika uyu ndimai nini ndimai mai andi kumusha kwani kwake handisi maproblems amai ndiwo ari kuafekta imimi asi zviri kuafekta imimi zviri pana mai handi zvenyumba nezvekumusha kwake ndozvabuda ndopandikutika kana imimi muri kuti imimi mai zvekumusha kwamai ndozvikuya kukutambudza imimi because imimi munofanira mutambudzwa nehanza dzenyu muyakaenda ikadzoka hamutambudzi nemukadzi wababa ke mukadzi wababa ane musha kwake ane musha wake saka sei ndo pane mubvunzo wamuti kuti sei kushayishwa kwemaoko kumusha kwamai kuita dambudziko romusha kwenyu kwamugwamo ndo zvakatsanangura chiremba izvi zvakudawo saka zvakati ndoaiva ngatimboisirwa chiremba pasai ngatimbotaure chiwanhu sei ngozi yekwatezvara yakuya kunetsa mugwamo dai mamuudze kutaura kuti maininika anga asikaroorwi mai kana anga asikaroorwi mai anga asikaroorwi hama dzacho dzochitaurirwa dzokutaura zvishwa mwana danga asikaroorwi ngaadzoke kumba mwana udzoka kumba woitirwa zvinoitwa kumusha kwani kwake saka imi kana muri mimi zvikutokunetsai mumusha menyu ndezvekwana tezvara to me it doesn't make sense ipapo ndiri kutenda nemasoko akataura ndo masoko achiremba kuti mai masingaroorwi asi murume wenyu aizvigona achiri pomupenyu
aigona zvaigona asi iye zvine zvaachazvigoni kuti hapachina izwai mambo munhu kana asikaroorwi haroorwi. Saka zvokutazi munhu anotaura azi baba angaripo angarikuzvigona angarikuchipika haazvigoni because kana munhu asikaroorwi haroorwi unobudirwa. Saka inother ways what you are saying mutotaura imi kuti wana wamainini wese vari kumusha menyu havasi wababa wenyu wana wengozi waripona wana wamainini wacho waripoti. Saka mutotaura kuti haasi mwana wemusha menyu izwaika baba ukaroora mukadzi wengozi wana waunobereka havasi wako ndewengozi. Saka tauya mambo kuda kubatsirwa ne. Saka ndrodare tauya kunye kudare. Avanobatsirwa waine anza. Ndozvandotaura kuti mimi muda umwe anza yenyu kare. Mwe anza kare. Asi muda kupusha ini kuti kubatsire anza yenyu. Wana mai wese isusu chini icho bvu nemi ine nichandoziva kuti kakawanda mupostori nen'anga zvavanotaura asipo ndiane mhosva kakawanda kacho asipo kana tasara ega ndiane mhosva. Ukada kuona mukaenda kun'anga kana mapostori munosvika motauzi makakwana here wazi hatina asipo ndiani ndi baba munini wekuvictoria falls ngaatouye baba munini hatombetiri baba munini asiperipo ndiyo mtoronya kuti asirikire mazvona baba mai avo ndiye ega sara hakuna mumai aripo and imeeffect yekuti ndiye ega sara saka matambudziko ese ana mai ndiayo. Baba wenyu mimi haangambogari nemukadzi wayo kuziva kuti mukadzi uyo haroorwi wogara naye wobara wana wopa wana iwawo mutupo wake nesinemu yake hakuna zvakadaro. Kutoti kunyeperwa nachiremba handisi kunyeperwa nachiremba ndiri kuti mimi chiremba wamakataura naye i1 i2 wakataura zvimwe chite zvakafanana zvakafanana here. Wekutanga achitaura wekutanga akangoti ndiri kuona pana Nyachide mukadzi wababa wenyu aripo asara Nyachide wababa wenyu Nyachide wadini mukadzi uyu haana kumira zvakanaka mukadzi uyu akaipa tikati kaenda kwang'anga kana munhu achinzi akaipa itinizoti ane nyaya dzeuroyi dzechii dzekusagasare zvakanaka but mimi kutaura kwamukuita mukuti munhu wekauyu haatoroorwi ane nyaya dzekumusha kwake saka uchimitso zvakataurwa nen'anga yekutanga izwai zvakataurwa nen'anga yekutanga nezvakataurwa nen'anga yechitu zvakasiyana. Endai kune imwe n'anga kana kutanga imwe kutanga dzimwe nyowani dzimwe nhatu mozwa zvinyanya yakamira sei andizveni baba ndizvo imi mwana tizvarauri vanatizvara nyaya iyi makamboizwa iri kumusha kuti tesha nyaya handina kumboizwa ba ndiri kutanga kuzwa zvinhu izvi panguva zita indinozi Langton Kambati. Saka because nyaya iyi iri kumusha kwenyu I would suggest chekutanga imi mwana Kambati chimbofambai mega sana Kambati nehama yenyu pamusoro imamo musati maita zvokuti vanga muri kutsikuritswa nemukwasha kuti endai muite zvakazi pamusoro imamo nyaya iyi shuwa dzakaizwa ichitaurwa kusvika iwaro takatuma vanhu vakauya shuwa kuti mwana wedu tamubata aine zvinhu zvine mweya wekutambudza pamba mari iyi tatumwa kwazi uya ino isakati hatiuyewa mupambo nemukunda wedu ngauye pano
titengere pano pakubva muteti tochitanga gemu kubva ipapo kuenda mberi ndosakamirira naasi mukwamba asanda munhu ndakusangwa kairo esezvo saka zvatakuda tezvarara kwamba ndambobvunza nyaya yekusuma kwana tezvarara kuita sei china chisi chemusha menyu saka hamushedzwa nasaana tezvarara magara ii hamushedzwa natezvarara kuti uyai kumba kwenyu musikaendi ikoku siko kune dambudziko dambudziko riri kumba kwana tezvarara imi maifanira kunge makakumbirwa natezvarara tikumbirawo kuya kumba kwenyu motaura dambudziko renyu masangana natezvarara wana tezvarara ndiwo aifanira kuenda pamberi munyaya dzekufambira nyaya vari kumba kwavo wozi ndiwo waruda kuzviklina ndiwo wamasvipisa inini saka wauda kuzvichenesa asi hawakucheneseri mumba menyu kwavo wanocheneswa rumba kwavo saka imimi tangai futi process endai kwana tezvarara maenda kwana tezvarara handiti kana wana tezvarara wauitana nezvekuti muuye kunoku tikubatsirei nekupaiwo wamwari handiti wana tezvarara ndo wachataura kuti mukwambuta kuri kuisitautaura mambo atipe chii one watidini watibatsira noti kuti iwe mukwangu utori wana tezvarara kuti dai vanapa unoda kuti wapinde pasi pemuta chiwano chedu hachibvumirwa chiwano chedu mukwasha upiri chikuwa chatezva because nyaya iyi ichapedzisira yakuchikuwa asi mukwasha haukwiri chikuwa chakatezva nyaya ikuona kwangu indoitwa Miriam Madzivo. Nyaya ikuona kwangu wakatuma pana bambo wakasvika neimwe statement vachibva kwana bambo wakauya neimwe statement kuno zvabva zvateka kurwisana wakutezvarara nemukwasha wakasvika neimwe statement isiriyoba ndokuona kwandiri kuita nyaya iyo ndosaka ndati nini statement wedha dzakanaka kana dzakashata chiendai motange futi kuti wani mugare pasi pamwe chete mutange muende pane nyaya chaipo chaipo because already zvamakatoita kana matomudare muno zviurewa kuti makatoacusa tezvara because now mukabata mukasvika mukanzi hani zvekwatezvara ndezveko muchaita sei itori mhosva mukasvika muhamazi hani zvekwatezvaraba ngezvenyu handii muna maika vamabvuma usanobvunzazvo muna mai vamanongedza muchaita sei kuna mai kana vatedza zvebambo wotochama bambo ngosakachama chinokurezi chiremba uya pamba takamutora zvoshuwa takati handisi kusiya ona sekuru vari vegaba tinenge tichitobatsirana navo kana pane zvinotonetsa kuti wana sekuru isusu vamadziwa tinobatsirana nasekuru kutodzinga kuti mwoyo kuti ubudewo mukoko takati tiri pamwepo asi tiri kutinetsa nyaya yauya kuno tete izwai imimi ananatezvana hamuna mutupo umwe chete saka hamuombereri mweya wakwanatezvana mungoigona muneomberera sei muneomberera sei mari ndosaka ndati ipai nyaya kune waridzi wechinda wenyaya handi waridzi wenyaya ndo achakutaurirai zvekuita ndo achakutungamirirai haikona imi torai backseat hanzo wana tezvara woite zvaunoita wozokutaurai kuti wakwasha taukudai ukudzai because munhu wamuri kunongedza mwana wavo chamuda kubatsira ipapo tatozaidoda kubatsira muda kubatsira makambozwei chamuda kubatsira kukana pasina chida kubatsirwa imatoredi uda kubatsira muda kumbobatsirei
Pamsoro imam. Erai baba. Musafambe muchifamba muchitsvaga zvisinei. Dambudziko renyu muri kufamba muchitsvaga zvisinei. Mazwa bambo, tsvagai zvenyu zvarasiyanai nazvo. Ende mamiri akatoita izvi zvinhu. Nyangwe mai akazi akatakura, imi hamudzingi mumusha. Mukadzi wababa ndimai hamudzingi mumusha. Asi vanokwanisa kudhisaidha nekumutora kana kumubatsira ihama dzake. Mubereki wake Ndiwo anomugatsira. Ndosaka ndikuti musanyanye kupinda maningi munyaya. Sirai waridzi wenyaya wati kati mingi. Imi matawataurira zvotodi. Because chandinoziva inini. Munaona pakati penyu muri kumhanya imini. Munaona. Because umwe uchabatwa kuti musha imwe ndio uri kuvhirikidza zviro zvinonyipirawo. Uruzwa masoko wangu. Imi muri kumhanya imi musha umu. Umwe uchazi dzvi. Mukazoshaya kunyarira. Mama, ndaida kumbobvunza kuti muruti mai ava ndio mai venyu vasara kugurana mai vakabereka varume. Vana mai 5. Vana mai 5. Kwasara 1. Alright. Ende 1 ndiye muye yachinde. Mubvunzo wangu wangoro kuti imimi mama munongova musawere maya ushamwari hwenyu mimi namai ava mugwanabereka muno vati mama mamukasei mama masuratii Mama waripi? Mama waripi? Mwana uyu ihanzvadzi yangu mama. Ekuripi? Nekuda kwemiri isingaiti zvakanaka. Izvino apa. Asi wakati 3 weeks back akauya iti zvekwamadziva ndakuzvikonero. Ndau yangu pane kuti ndimogara. Ndizorore. Isikati hatikudzingi. Chekare chozwa kuti dai kuri kuti mukadzi akatiza akaenda wanoonodii wanoteera kuti ateera munhu uri noero anayota taona nhasi vakapedza ezvezvi kuti under doctors care kwaine nguva yakadini baba ari au magara naye kumushago 3 weeks 3 years 3 weeks 3 weeks ati au Ambotera. hapana saka muri kuti mai wani Baba, pamsoro chama. ndomusati matera Mai wakauya ndakarara. Pamsoro baba. pindurai tati Muda kupindura. mirai tiri kubvunza kuti muri kuti uripi Ndizvo ndida kupindura baba. kuti Mai wakauya ndakarara ndiri kuvhara. Waina wanin'ina wachitipa mwana. Taura kuna baba wako kuti ndauya kuzooneka. Kuna baba madziva. Nekurongedza midziyo yangu nembatya dzangu ndibude mumusha muno. Mai zvaita sei? Chii chanetsa? Kanzi hapana Ndikuona zvinandudwa. Zvakataura kuti nyaya iyi yakakura kudarika zvamuri kuedza kutaura. Because in as far as nyaya mamiriro yakaita mai haasi tori muba mumusha. haisimu Because kana akarongedza midziyo yake. watoenda Kana akarongedza midziyo yake ndakakuoneka iyi. nezviro zvake Ndezvino zvake zvinhu wakadzoka nadzo mumusha kwake. midziyo yasati abuda. Saka imimi munodyera aipotora mudziyo. Ndozvamutaura. Wakauya wakati ndauya kuzorongedza nekutora mbatya dzangu. Ndoizwa ipa muri kubvunza. Ndati saka muruti here nyaya yenyu yamawinga muri muchachaide kuti vanonoka kuuya kotora mudziyo. Handizvo baba. As far as we are concerned, mama, tiri kuti isusu mai izvozvo zvemumusha menyu hadi hamu kuri kumusha kwani. Dambudziko renyu richirimo here mumusha.
Zvabva mumusha. Zvabva kune 3 weeks abva musha dambudziko richirimo here? Dambudziko richirimo baba rekuti Saka kana richirimo nawo ngewedu wane mhuri dziri mukati memusha. Ende nemusha vanodzinga nyaya yedu isusu babo handi yekutiba tiri kuti ngauya atore zviro tiri kuti mimi dambudziko renyu muruti mimi makafirwa mumusha, and the reason why makafirwa mumusha is because of zviri panani pana mai yako. Ndochitizvo mai waita ane 3 weeks wakumba kwake, dambudziko renyu richirimo here Mumusha menyu. ngati kuona kwemaziso edu kuti namai tatakagara zvakanaka hatina kumbonongedzana namai kana naye taurai kuno tati dambudziko richiripo risesimba kwese dambudziko richiripo baba nekuti mushamda macheno izvezvo kana muchiti musha hauna kuchenurwa, musha uda kuchenurwa sei? sematauriro akaita chiremba uda kuchenurwa sei? handizive muchiremba akati ndinochenura musha nekuti kuita kwese kwamaita mapedza kundibhadhara zvinhu zvangu ndaida, asi chasara ndichenura musha. Ndaikumbira chiremba uri chiremba wacho uripi? hatina handina kumuona, asi mama karonga iri kumuuya naye because inini ka munokuza zviro chinonzi kuchenura musha chii? handizivi maitiro andinanga kudzinga mvuri kana kudzinga mupera. Imimi chiremba makaenda kuona yazorede ndimbuyazo Mbuya mukadzi mukadzi mai mbuya mukatambirwa ndiye ndikutambirwa kunyadzo kunyazora anonga kudodoro fuso achiita basa kana wari wandizi kana chimwe chimwe ndemutarise mbuya urikwanza kuti ndiwe unomuziva mbuya ndamutaiso ndiye iri arikwanza ine ndona matazvekusarima maprofita pamunoenda munoenda maprofita munozvipirira zviprofita munozvizwisisa here zvinogara zvimamuni saka mune mafambiro amunoita munonguwani kuti mukaenda maprofita saka muprofita kaenda muprofita ndizvo saka zvamuri kuzva zvacho izvizvo zvamari kuti mai zviri kubva kumaprofita kwese neyangu iri pekuti kwese neyangu iri pekuti kana mwana akadonha mutrati ndobva afa chinoda kuchenurwa ipapachi akambati mwana akadonha mutrati aibva afa ndizvo saka ndosati kubvunza kuti chinoda kuchenurwa ipapapa chii? Munoona zvinoitwa pamwe panonzi pari kuchenurwa chinhu, it means pane chinhu chakaitwa chiri illegal. Pane chinhu chiri illegal chakaitwa ichaita munhu akaurawa kana munhu aurawa, it means kuti kana kuti ropa remunhu munourawa panosara ropa kapa anga ropa riya pane zvazvinoitwa ndokuchenura kuchenura nzvimbo. Saka ini ndo panoweza kubvunza kuti muprofita kana akati musha uda kuchenura ari kuti chii? Ndipototadza kuandastenda ipapo sanangura kwake wanokuizvo mai wangu ava pakunga vari munhasi anga ari atiwa mukadzi wemunhu akatorwa navavasati wamukadzi anga akatotorwa uri birangozi. Saka ndikuwapo kuti ava anouya mukati memusha umu atoya nemweya waya wechikwambo chete
ndo chakupedza ndo kuti mweya wechikoro ndo wakupedza kana ndo mweya wakutoda kuchenuka mubazi ndozotaura chandikuedza kutaura andozo saka ndo saka zvatiita chiendemo miri panzi kana mbiri tinoti pedzi yasu zvoti nyaya iyi ikunziwa natezva vanodoziva chokwadi vanotezva vanodoziva chokwadi kuti imimi pamakaenda una mutambo vanotezva vangori kwei haipo pabhadha andinasida kusana kutevhara kundiwafose zvinhu zvavasiri redi and mwana ari augara kwavo handisida kuwafosa yes because chawada kuprova chiya mwana wakumba kwavo baba mutsoko mashure isu ndotodanana nana naye ndiri kuti bambo zvakafanana nekupa mukadzi gupuro handiti wamupa gupuro mukadzi waugara mumba kwake wobva wamuona ine boyfriend handiti wouya kumangara kudare kuno kuti ndaona mukadzi wangu ine boyfriend achiri mukadzi wako iri akamona kuti hasirichi saka hausina marume ekuita sei ekumuzunga ekumuteera zvori kuita nekuti kumuzungisa hausina saka ndosandopa example irivoti mai wakauya akaoneka handiti akati ndaenda ndobva totakura chii zvimwe zvacho zvese midziyo yake ndobvadiki ndobvaye yasara muchii mishoko asi iye hasiri chii asi saka imi muchamakuteera kumba kwake kwaari kuti uya kudare toda kugadzisa zviri pauri ichachi maishambuka ndofunga chapungu speed ndini maiona saka ndofunga pakapedzwa dare rekupedzisira irori razonzi ndaizokumbira vana seku mama tatisugara hedu navo pamba sugara kwese taigara navo kubva kushaya kwaita mwana wangu havana kuzogara pamba semunhu akanga nenyama dzedu dakudara soekuti souya mumashure mwana uzenge wachiuya pamba wakuenda ndaive musipeya mangu inini same day iroro tabva padare anonditi muroora wakauya padhoo nepasipeya ndokunditi muroora ufunge zvinhu zvatauhwa nachiremba izvi hazvina kuitwa nababa wangu asina baba munini ndo mashoko akandiudza amwene wangu ndakagara nawo zvakanaka pamba tisina kana chii kana kuwabvunza nhasuno kana ndofunga kana kuhandiradzi wanogona kutotaura handina kumbotukana nawo inini since 1980 ndichiroorwa svika izvozvi ndini muroora angari pamba pakati pana amwene washanu kusvika nanhasi ndipo ndizvo ndo mashoko akangondiudza amwene wangu ndosaka nduti in other words zvomukuedza kutaura mutoti amwene wakabvuma kuti pane zviri papi bandii saka ndakutodi yangu ndobva ndasvike kubvunza kuti kana akadaro achibvuma kudaro saka tiri kudei panapa ndopanditoraaarekuta muna Julai mwana akafa muna Julai ikarikuta naye panapa nasamhundo ikaanza muna Julai right muna Julai pandiri kupinda muna 6 August hakuna kusvikira nhasi ndichizofara marume muchiponerwa nemwana baba mambo wati izvi dare renyu rakupinda manda achapindika after all so ndakatofara nazvo tichiotera makuru mai wakombe wakuoneka sidara mirai panze ndichai
just a few minutes. Ndi pane zvinofunga kuda kuita. Mira ipanzi. Mira next makadaro. Mira ipanzi.